Tinokotokezai muMabuja kana katauya nhau dzanyasi zuwa rochigumi noshanu mwedzi uno waKukadzi. Ipapa pakaita kunyangariwa jobosikara nyasi abatiwa nomhosva kwaiyo kuboita mapwapwa akagonzi kwai abhadhare mari inoita $500 omari yokuAmerica, $500 pachirungu. Apa chiri kutorwadza kutoti mutemo wamubatayo uchiri mutemo bamunyika. Hino kuti darero razviboyepi izvozvo. Igweta rachirabva ratoburika tikati aiwa chibva pano takutoenda kogadzira mapepa ekuti tiendepo kare kumatare ekumusoro, nokuti kwai mutongi pokare akurudzira kuti aendai kumatare ekumusoro ikweyo munokona kuhina nyaya yenyu. Saka ticharamba takaringa hedu pazvinenge zvichizoperera kuti ndokupi nokupi. Apa otendai Biti nyaya yachekwa iyo kunetsana naKen Sharp kwaiya kuenderera mberi zuwa rochi20 mwedzi uno watiri uno. Saka ticharinga kuti inenge yapedziwa sei. Kwai mutongi agoti tati ndapedza bakuzemena nokuerenga mapepa ese. Saka tikai tigoramba takandoringa. Magweta anowira kodzero dzevanhu atoita achipatapata nyasi kumhanya kunzvimbo yokumasvingo kobatsira vagari vomunzvimbo iyoyo vari kuvhiringiwa nonyaya yekupaziwa iri kuitika iyi. Ipapo kare zvatoburika pachena kutoti pakaita kunyangariwa. Apa vanhu vakagara nzvimbo dzemadzitateguru avo heno mabi angu kuti zviri kumboteera sei. Kwagutu vanosvika 23 watozopuwa mwedzi 4 yogara mujere kana watadza kuboya $100 okuAmerica rofaindi kuti kwai wakagarirei munzvimbo dzavari. Imi kaimi vanhu vava vanoita muembe idi, rekai mvura ireke kugona hwendo huno nokutoti zviri kuitika zvisvinuba izvi. Apa ndipo munombwa maChina chaiwo vari kutoreketa kutoti ndezvenyu izvo zvokuti ivhu njedu njenyu nekuti muripe mapepa anoratidza kuti ivhu njenyu. MuChina ari kureketa izvozvo muZimbabwe. Warume ukaona pakadarika ibva waziva kuti paita kunyangariwa. Asi tinoimba kuti zvinoita kuchinja. Ipapa magweta ayabatsira vamwe kuti wareke kugoputsa dzimba dzavo wachimirira kuenda kumatare opamusoro pamberi. Idi tiri kushuvira kuti zviite zvisvinu zvitekaire zvakanaka zvireke kuvhiringidza vanhu. Tindori kumatareko kuno vashanu kwagutu yokumadoka zuwa gutu west pachirungu wapuwa mwedzi mupfumbamwe wekugara mujere. Pai panotanda kubata mimba kusvikira kamwana kazvawe wandorimo mujere nonyaya yokuti wagonetsiwa nevanhu vofazi panguva yesarudzo payo. Zvomutemo yomunyika medu pakaita kunyangariwa. Magweta anoita kodzero dzevanhu akutoringa kuona kuti wabatsira sei ipapa. WZANU-PF wanoita hunhu hunoita kunyadzisa nokuhwadza kureketa kuno mumwe mukuru wavo waburika ari kupa vanhu howe ibodzi. Kona uri maokuru nowakadziwa kuru wakaita raini wakaita kumirira howe ibodzi kutambirisiwa howe ibodzi nemunhu. Imi kai mhemba wakaita kunyangariwa kuti iwo vanhu WZANU-PF kuiri makwaoku. Aiwa heno mabi angu ndo zvinoita kuhwadza kaizvi. Rekai rimwe bhuku rizoti zvaihwadza wasara nekutoti tati tazviona ba zvakada ndimi. Kuno mumwe anovhota kubudiriro Simba Nyamutsambira kwayagonyora tsamba kuzeki akati ndipei maVN4 fomu akaisiwa nobatoro CCC dakumboerenga ndimbozemena ndione kuti zvinombopera sei zviri zvakaitiwa zvacho nokudidi. Kuno heno kuti achapuwa chere ipapa ticharamba hedu takandoringa. Ari kureketa kuti kodzero dzache dzemunyika nobumbiro romutemo rinomubvumira kuti apuwe zvese zvaanenge ada kubva kuhurumende kana kumapazi ehurumende. Nyaya yomari yofundo scholarship pachirungu yakaisiwa advert noGALZ, Gays and Lesbians Association of Zimbabwe. Kwai yagonyorewa tsamba naChiwenga akati vanhu vava vari kuti hwadza vari kuti bhowa
wari kuda kuunza zvinhu zvisiri zvinhu zvochikristu, wada kuunza zvinhu zvisiri zvinhu zvokuafrica, wada kuunza zvinhu zvinotovhiringa, wada kuunza zvinhu zvinovhiringa bumbiro romutemo wedu. Rekai hedu tione kuti zvinombopera zvakaita sei ipapa. Tinenge tiri kunyepai kuti wanenge waperera apapi nonyaya yacho. Mapurisa agotiwo tiri kuferefeta kuti tizive kuti chii chakanyatsa kuitika nozuro kuchikoro choSt Faith kaisiwa mupwere imbwa. Rekai tigoona kuti ipapa wachaipedza wachiti kudini, asi kuziva kwedu wanenge wakutotsvaka zvokuti wahwande, asi vhidhiyo iripo iri pachena chaipo, pachena zvese zvakaita kuita kutanikiwa chaiko, kubuda pachena apo kutoti palibe kana kuhwanda, kuita unge mhanza yombudzi iri pamavhyu, unoitadza kuiona sei yakaita kunyenama kudani. Rekai tirambe takaringa kuona kwazvinoperera. Iwo mapurisa nyasi agoreketapo kare kuti kunzvimbo yongundu wapfuura akapfapa doni shoko anga ane makore 36, 36 pachirungu. Kwaiwa biache wanoti Brian Jazire pabodzi pona Joseph Makuvise wasungiwa. Kwaianga ari kudakedza kunangidzira mapurisa nopfuti iye padoni bvapfuwa kwakutenda kuti zii paye. Rekai hedu tirambe takaringa kuona kwazvinoperera izvozvi, asi nyaya yekuramba wachigwarasha vanhu iyi yakafitira kunetsa pamberi pamo. Makwirire anoita zvinhu munyika aita kuhwadza. Zvakareketiwa namuturi zviya kuti kwai zvinoisiwa shuka zvese zvaakukwira, kuda kuti vanhu vese vaende komwa muhamba chere. Pakaita kunyangara. Nyaya yomudzepete iyi idiwa neimvisisa, asi nyaya yeshuka kwai madhiringi akaita sana Mazowe rinjikira shaye, kwai shuka inoita kubhadhawa mari yomutero pagiremu ribodzi, kureketa kuti kana muno maita kuziva kuti paita kunyangara kuno heno kuti zvichapera sei. Apa izvezvi mumastoro mumu yakutotengesewa madhora anopfuura 5 chaiwo, ubva waziva kuti manyongori ega ega, asi ticharamba takaringa hedu kwainenge ichiperera. Tikaringa idzo dzomutambo, PSL yaburitsa kuti zvikwata zvichatamba sei mitambo yazvo pamasondo ari kuteera pawanenge watanda. Zuva rokutanda chairo Dynamos Highlanders zviri kubva zvaita kuringana usu nousu. Heno chimwe chikwata tasa chinoita kuti tasa chaiko. Tikai ticharamba hedu takandoringa kuti inenge ichipera sei. Apa wozifa wagoreketa kuti tikufunzisana muzvina pembe, kureketa kuno kuti kana wakufuridza pembedzo wagofuridze zvitusvinu. Aiwa, rekai tigoona kuti wachaipedza sei. Kwaisa bvunzo dzavo wachadzinyora zuva rokutanda mwedzi uri kuteera. Saka tinenge takandoringa tichiona zvichiitika. Ipapa ngatiringe dziri kuitika pasi rese. Kutaindira muSouth Africa kwai kunzvimbo yeKZN kuna mhuri dzaramba kuti kuisiwe mugodhi wokuchera zvicheriwa zvopasi unoseenzesa mari inoita mabhirioni 2 billion rands pachirungu. Wakati isusu tiribe kwekuzoisa makuwa wamadzibaba edu pokare, mari yamatipa ishoma. Kunorekai tione kuti wachaingidziwa mari yochere. Ticharamba takandoringa ipapo. Wodunhu roGauteng wagoparura izvezvi makamera anenge achiringa achibva aziva kuti uyu usungwanhingi, uyu usungwanhingi, uyu usungwanhingi. Kwai anonzi pachirungu facial recognition cameras, kuitira kuti kwai wari kuita mutsepwede yekubata vanhu vaye vachiita sei, vachidzipa vanhu, vachitorera mafoni, vachidii, wese iwawo wanenge wakuzikana nokuoneka. Mabuja, rekai tione kuti zvinopera sei ipapo. Mapato anopikisa kunyika yeBotswana agohwadziwa fani akareketa kuti heno kuti aisi yekuBotswana wari kudeiko kuzeki, nokutoti zeki kaya yakaita sarudzo dzakadzinosadhaki itsvinuba. Heno kuti wanoda kufundei ipapo. Ticharamba hedu takaringa kuti wanenge wafundei. Tinenge tichizokunyepai. Apa Nigeria yakusaika chokudya varume gore rino zvaro idi. Kushaika kwechokudya kuNigeria kwakunetsa. Wazhinji kwaizvezvi wari kuita kusaya kuti wotandira pai. Ipapa kwaiwa mwacho wari kutoenda munzvimbo dzinogaiwa chokudya waye, woenda kotora matsengiwa anenge ataiwa aya. Nzara yakaita kunyangariwa wakomana.
rekai hedu kwedu tigoshuvira kuti yawe atiponesewo nokutipa mvura inotikwanira kuti tikone kudya nokutoti manyongori neiwo mapfenoza nipf anenge aripo iwaya heno mabi angu kuti zvinopererepi. Rekai tirambe takandoringa kuti vanenge vachiipedza sei. Apa mutungamiri wenyika yeRussia Putin agoreketa kuti taapadhuze takwai taada kutosvika kuti tibate kamushonga kanoita kudzivirira chirwere chegomarara. Rekai tione kuti zvinopera sei. Heno kuti kachabatsirawo chere mambo Charles nokuti mambo Charles agoreketa kuti aiwa ini ndikuda kuseenzesa mishonga yechiwanhu. Heno kuti vanoiboyepi mishonga yechiwanhu? Apa vanenge vari bhizi kutirambidza isusu kutora mishonga yechiwanhu. Mabuja kaedu tirambe takaringama. Imwe nyaya yafadza tiri kufara ipapa kuti watambi wakatamba mutambo weAFCON wagoenda kunyika dzavo vari kutambira mutambo kuEurope. Ayo watambiwa zvisvinu fani. Tikuramba tichitenda tichitai zvatoenderera mberi. Tiri ipapo mabuja rekai tichifamire pano kamo. Tibwaya nezuva ramangwana. Ndini wenyu Mhanduwe Wenhau.